Thank you for tuning in to Zim News Beat TV with Robert Tapfumaneyi. Kwazwai, kwazwai. Hey, unobviwa. Ah, kana kuri kutsvene munodei pano? Matambudziko kunodziwa inhamo madzinzo. Ndandanzwa kuti kutsvene ndikati e abva manaki. Aiwa madzinzo kunodziwa. Kushanya. Tati vamwe vashanya kati kati vanga vadya sadza here? Mungovapa sadza vodzokera handiti vashanya. Mitupo yakamira sei? Dhokotera Manaka nhasi nevaira moyo pano ka. Amera moyo wakaipa nhasi. Ko ini nda nda vakomana takanga tichibatsirana here nana sekuru venyu kuvaka dzimba muri kuzara pano? Yawa tisikazivi pakuti vamwe ndo panoponera vaira moyo pano. Ukama ukama hwenyu. Mukoma nemunin'ina. Mukoma nemunin'ina. Mukoma ndeupi? Ndiwo mukuru. Mabva kupi? Ah, iwe kuita kunge dhara. Mabvepi? Kwachiota. Kwachiota mose. KwaSamuel. Oho. Mai madii kuuya nemuriwo wacho kana muchibva kwaSamuriwo ka? Muriwo wacho handina kuona hanzi vabva kwaSamuriwo, muriwo ndisina kuona. Ah, muriwo uri munzira zvawo. Undomera musango kwakwenyu. Zvino kana makutaura nachangamire, mhinduro dzachangamire iwo hongu pane zvamunoziva, zvamusingaziviwo kwete. Asi nguva nemukana muchaupiwa kuti mutsanangure, mupewo zvichemo nekubvunzawo zvamwe zvanenge zvasiiwa nachangamire. Asi zvese zvavanenge vataura vanozvipedza. Makambotsika here mukati menzvimbo dzematare? Mukutsika kwenyu mukati menzvimbo yematare kune akakutaurira here kuti musha wenyu waitwa chivanhu? Asi chikaranga chaitwa mukati memusha wenyu hapana munhu achachimisikidza pari zvino. Mhaka nekuti mukati memusha wokwenyu makare kare taiziva kuti taitora matindi emakona ekuchengeta musha akanaka ndizvo. Asi anhasi mukati memusha wenyu akazara ngazi. Akazara ropa. Makamborinzwa here kuti madzibambo enyu akaromba? Makambozvinzwa? Chida pachavo kudai vapedzana kuti fu mumusha menyu, chero mukafiwa hapana anofamba. Pafiwa nhasi ende hamurwariwe mumusha menyu. Mumwe anoti musoro, mumwe oti gumbo, kana chigumwe chaicho chinourayisa munhu mumusha menyu, ungonzwa kuti hakusisina munhu. Uye zvokuti mimi mutowaka misha inoita chin'ai hapana. Mune mhepo yamakapfekedzwa makare kare inokuteverai yekuti nhasi munogona kuti nhasi waita musha apa, mangwana waita apa, mangwana waita apa, mangwana waita apa, muchienda makadaro nehanzvadzi dzenyu dzese dzinoroorwa dzichipetuka mukati memusha dzakabereka vana kumusana. Uyezve mune nguva dzekurota hope muchishandiswa nevanhukadzi musingazivi kuti zviri kufamba zvakadii. Vamwe muchitozvirasira nembeu nembeu ichibuda mama chaiye kuziva kuti ari kutishandisa ndiani. Chii chiri kuitika? Wazowana mukadzi chaiye chaiye wamuona apa unopera simba. Hapasisina chinenge chichaitika ipapo. Uyezve ramunobata nemaoko enyu kudai, mukabata fuma mukati memaoko nyange zhinji inenge panosimuka dambudziko rinotoparadza fuma iyoyo musina chamaita. Mukapihwa zvivimbiso zvamungadai kupihwa nevapenyu hazvigoni kuzadzisika vazukuru. Muri kudzungaira, maoko nemakumbo akasungwa kuburikidza kwemusharukwa ari mukati memusha. Asara kuita baba mukuru ndiyani mukati memusha? Baba amusisi tangosara vana tete but pafamily pakuberekwa vana vana baba vedu. Vana sekuru vedu side vana sekuru vedu mukoma vasekuru vakasiyawo baba variko but pamusha pedu pasara vakoma chete ana baba vakapera pasara ana tete ana baba vakapera. Kupera dzinza rese hakuna vanhu. Pamusha pasina pasara ana tete chete. Vana baba wenyu vaive vangani? Ana baba Vabereki vari 8. Vasere. Ha? Vabereki vari vasere. Varume vese havasiko kufa. Ah, mai vangu vanirashaka. Saka dende racho hariguti here ropa nhandi? Ndopatachengera vasekuru kuti vakaendawo zvigumire ipapo isi muraramawo. Munopera kaimorimi. Masara muri vangani vekuberekwa? Awa isu medu mumba takaberekwa tiri 5 tiri vashanu pasati pane ashaika zvapo but vamwe tichiona vachishaika baba ndivo vakashaika chete. Asi vamwe vanofa. Chokwadi fambai mubatsirwe vana vangu. Batsirwai. Batsirwai munopera mese kuti fu nechakaenda nevamwe. Nhaurwa yakaitika vana vangu haisi yanhasi. Ine makore nemakore makaberekwa iripo. Haina zera nemi. Makaberekwa muri vai iripo. Makamboinzwa here ngozi iri mumusha? Ndiye mutorwa. Kwanzi ngozi yerombe iganda nzara. Vana baba wenyu havana kugona kuiripa ngozi iyoyo kusvika vapera ngozi iyoyo vachiiziva kuti pakati pavo pane mumwe akauraya munhu. Vakanyarara. Makambonzwawo here kuti munhu yanga ari mutorwa mumusha menyu asi weropa renyu? Makambozvinzwawo here kuti aifudza mombe mukati memusha wekwenyu? Ha? Muchapera. Hongu huroyi huriko mukati memusha, hongu matende engazi ariko nekuti munhu maurairwa akaitwa yanga iri yekuda kuromba mukati memusha kuti mombe dzake dziwande mukati memusha. Makamborinzwa? Zvino ngozi iya nhasi ndo yamuka yakuda kuparadza mhuri dzese. Vakuru vanotaura kuti ngozi yerombe yechinyi inonetsa. Vabereki venyu vari vapenyu vakadii kunoripa mukomana wakauraya ari mwana mudiki? Imi matokura imi. Ipapo pai pane kutonzerana asi noti isusu baba vedu vaichitaura but vamwe vavo nana amai vavo vaisazvida saka vaibva vapatsanura vaitiwo zvavo vaingofambawo vari vega vachiti vangazvikunde but vakafa vasina kuzvikunda. Oh, saka chiri kutokupedzai muri kuchiziva? Vari kutoziva havo chiri kuvapedza mandi kuti chii chaita kuti vapukutwe mumusha. Munopera ka varume. Eh, unopera. Pakutotsvaga rubatsiro kuti vacho vakazviita vari kuzviramba zviende kwavari kuti zvikwanise kugadzirisika. Ndizvo zvinenge zvitoripo. Zvaunotaura izvozvo ndizvo zvinenge zviripo. Nekuti pasina izvozvo handikunyeperi. Ende handingakuudzei kuti ehe ndikakupai mushonga ndavharidzira ngozi. Hakuna zvakadaro. Chero ndikada kuitsipika nhasi inomuka futi. Gona ngozi iripo varume. Muri panguva yakaoma. Kumusha ndepi? Asi muri kuzviziva here kuti munhu akaurayiwa mubvakure? Munozviziva? Zvino mabvakure vakagadzira munhu wavo. Ndochakupedzai varume. Ndochiri kupukuta imba nemba. Musanyanya kunetseka kuti hurombe chii. Musanyanya kunetseka kuti ngei tisiri kuti tisiri kugara nemadzimai zvakanaka mudzimba. Musanyanya kunetseka kuti sei mhuri yapera. Ndati ngozi yerombe igandanzara. Kuseka nhamo kunge rugare asi zvinonzwisa tsitsi nekuti hamusimi makazviita. Izvi zvakaitwa nana baba wenyu izvi. Nyaya iyi vanoiziva. Chero vakapera kufa asi vaidini? Eh, kuti mumwe wedu akauraya munhu akamushandisa mumusha. Mweya wake nanhasi uchiri mumusha menyu nekuti ndimi makamuhwenga mumusha kuti ashande mukati memusha wenyu. Saka iko zvino apanduka haachashandi basa riya manje. Aakuda kuti azikanwe kunzi ndimi muri kumushandisa mumusha. Saka munopera. Makambonzwa mafiro akaita munhu Ainzi akafa sei matauriro enyu? Munhu ainzi anga ari mufudzi wemombe apa hanzi wakawirirana nambuya kuti Nematare ndatopedza here kuti mbonzwa nyaya. Vadii? Wabva wawirirana nambuya kuti ndichazokupa mwana wangu musikana uyu achishanda. Yaimwe. Apa vashanda munhu ashanda achinzi achapiwa musikana. Saka musikana uya pakuda kuzonzi apihwe ana mai ambuya vakaronga nevana vavo nemurume sekuru vedu isusu baba baba vedu kuti mukomana uya nguva yakuti timupe mukadzi yakwana. Saka mukomana uyu asina chaanacho regai timurongere nyaya yekuti angaida kubata mwana. Pakuperekedza tete vedu vaye kundorara kumba kwambuya ndobva vabva varidza mhere vachiti mukomana arikuda kundibata. Vabva mukomana abva abatwa abva abatwa vana baba vedu vanonzi vamwe vacho vanga varipo vaibata vanga vakabata murume mukomana ambuya vachipisa nhengo dzake idzi. Saka mukomana uyu anozonzi vamwe vanoti akafira kuchipatara vamwe vanoti akafira pamusha ipapo vakafushirwa mupasi petsime. Saka ipapo hatizoziva kuti zvinenge zvichifamba sei. Ndoka ndo pane minyaya yacho futi pairi kubvira ipapo. Manzwa here pandataura kuti makamuchengeta mumusha menyu munhu uyu? Mambopanzwawo Robert? Pandati handiti makamuchengeta mumusha mani? Kuti vakamuchengeta mumusha mani? Saka muri kutarisira kuti munhu iyeyeyo anokusunungurai sei? Akusunungurwa kwedu isusu teitochema kuti aone kune vanhu vari kuita nharo moenda kumba ikoko kwatiri zvimobva zvibude pachena kunza muende kune vamwe nekuti ateta vanyakupiwa munhu wacho vapenyu haatozvinzwa kutaura nyaya iyoyo haa matara aperi mumusha kana kutoda kutopondwa chaiko. Nezuro vaitova nedare vaida kurohwa vakomana. Vaida kuroverwa chii? Nyaya imwe chete iyoyi. Iyoyi yekuuraya munhu? Eh, vaida kurohwa musha nezuro. Saka nyaya iyi haina kumboenda kana kumabhura kwacho? Haa kare kako tisingaziye zvedu but kare kako haa vanhu vanhu vanoda vanoda kutaura vanenge Saka zvichitoreva kuti Vanhu ava vakangoshaya hama yavo yakangotsakatika mumusha menyu hama iyoyo. Hama dzacho dzakataurwa kunzi kudii kuti munhu ari ndataurwa vanoti mubva kure kare kare ndavakudza ndikati mubva kure munhu ndokupada ndichiti hondo yenhingi yemubvakure igadanza Ndakutaurira vanoti mubva kure. Varume, zvino muri kunditaurira kuti imimi kana munhu akafa achipiswa nhingi masaki ngemugwara wake, saka imimi moda kutarisira kuti maberekwa mugwara yenyu igoshanda? Zviitika nekuti uyu mufi anenge achiti itaiwo zvandakadino uyezve ndaishandawo mudzinza renyu muchindivimbisa mukadzi zvichireva kuti ngozi iyi ichati makandiuraya igoti ndinodawo mhandara yangu Varikudonzwa zvombo ivava. Eka. Ipapa pavari. Hazvigoni ka. Ndopandiri kutaura ka kuti munoda kuti imimi munhu akafa achiitwa izvi. Imimi mugotiwo mugwara wa indoti mugwara kana wanga usina kupanzwa ndichitaura ndoti mugwara nemasaki. Ehezve mugwara nemasaki ashandi. Uyu uyu anga akavimbiswa mukadzi ka. Mugwara wake nemasaki waida kushanda kapa mukadzi. Ndobva watorawo mugwara nemasaki aya kwakutanga kumudini? Kugocha. Kugocha. Pachoto. Saka varume ava muda kuti mugwara yavo ishande sei imimi? Haishandi ndichangovabatsirawo zvangu. kuti zvimbonyarara zviri kuitika pavari izvi. Ndomboisawo kuti ngozi yacho imboendawo kune vane nharo vagone kuripa ngozi iyi. Munotozviziva kuti nyaya iyi ndikanyatsoigadzira zvakanaka muchanofukunura mapfupa. Mugono handizivi kuti dzinza iroro muchariwana sei. Kana kusvika pakati penyu mudzinza imomo mabuda mhepo iri kunonongedza kudzinza remunhu kuti ndeapa ndopane dzinza rangu. Munoziva kuti vanhu vekare vaiparira vana matambudziko. Kwavakamutora ehe chero ari wekuMozambique nepamusha pacho munopaziva here? Pamusha pasika. Yo yo vana tete vanoziva nebasa pekuti vanga vakura pazvaitika. But havadini nekuti zvamataura kuti rave gona rekuda kupuwe zviwande nekurima saka vacho vacho vakasara vakasiirwa vachiri kuzvishandisa vanenge vachitoshandisa isusu saka havabvumi kuti zvibude pachena kuti ndokune kurarama. Uko vari kushandisa munhu wavakauraya. Totenda. Ndivo vari kushandisa. Ndosaka ndakupai izwi rinoti munhu uyu ari kushandiswa pamusha mani uyezve makamuchengeta pamusha pani haachashandi basa riya riya manje akushanda basa rekuuraya badzi. Nyangwe dai wanga uriwe muzukuru rega ndimbokupa mubvunzo. Ndakutora pano kuti ushande iwe. Ndobva ndakuuraya. Unonzwa sei? Ya, zvinorwadza. Washandiswa usina kupiwa usina kupiwa zvawashandira zvacho. Zvawashandira zvacho hapana. Chawazopiwa chacho rufu rwako. Saka muri kuti munhu iyeye akazorora? Asi pane vanenge vachizvivhara vachidzikidza kuti isabude pachena. Izvo haana kuvigwa, vakaviga zvekungoviga zviya zvekuti regai tifushire munhu asaonekwe. Asi ka hauna kwaunenge uchisvika nekuti ngozi ingozi inongobuda. Saka masaka ari kudhonzwa here? Ya inini ndine problem ku ye left side rine tsinga yakazvimba idhonza nepadumbu apa negumbo iri but yese anorwadza but left side ndo rakaita kakuzvimba so nenguva yekuti unombotowedzera dzoka patsinga yacho izvimba mbichana Inodini? Tsinga yacho yakazvimba left side zvodhonza neparutivi padumba zvinozika netsinga yegumbo iyi. Komasaki? Anenge achirwadza ndopane rakazvimba one side left side kuruboshwe. Hauna kuti warapwa zvakupera pa musoro panoti kana kuti treatment kupera mangwana manhero acho unorota wakarara nemunhu wechikadzi unga warasa mbeu. Mukomana akafa ari kuita basa ari kuita basa Ko iwe? Ya, inini ndorota ndakarara nemunhu wechikadzi ndomuka ndakarasa mbeu saka mushure mekunge maitika izvozvo nhengo inizenge yakuvava kumberi kwayo kuti uzoita bonde nemunhu waunenge wachifambidzana naye pari pasisina zvichashanda. Mune vakadzi here? Aiwa hatina. Imi mazera enyu aya ndebvu dzaita kukomba kudai tso mune vakadzi munoshaya vakadzi sei? Vakadzi vakangozara kunze uko. Ah, kuti udiwe ipapo ndopanonetsa ipapo. Ah, ungataure naye sei but haakudi. Ya. Mukomana akafa anga aine mukadzi. Kwete. Handi hamuna kumupa mukadzi wake? Saka munoda kuti vakadzi sei musina kumupa mukadzi wake? Hakuna. Hamuiti vakadzi kana musina kumupa mukadzi wake. Zvino kumusha kune mhandara here? Ah, vanadzo vafamiri zvakanaka. Ndiri kubvunza kumusha kune mhandara here? Ndiri kubvunza. Zvandiri kutotaura ndiwo mutemo wechikaranga nami ndinonyaba. Anoenda kunoripa munhu iyeyo nekuti muchati mapedza kumuripa kumuuraya kwamakaita nechamanga makamuimbisa chinofanira kuenda moita sei bamuchataura naye kuti kupa mombe eh? Vanozokumbirirawo kuti pamwe navo vodzi kana pamene mombe ngani. Mai makakutozomupa mombe kamunhu iye nekuti mwana anenge ada kunoripiswa ngozi ndewani Hapana. Uye zvaanobvuma nemwana wake ndiani? Zvakare mutemo wenyika unoramba. Eh. Mutemo wenyika kubvuma. Munenge muchazvifambisa sei ipapo? Kutoita hurukuro nengozi iyoyo. Ah, asi imi baba wenyu vaimbofanira kupinda mutorongo yekuti sekuru venyu ve. Chokwadi vanhu vauraye munhu, munhu wemukadzi aripo, wotofushira. Zvotopera zvakadaro. Ndozviri kukunetsai izvi varume. Mapanzwisisa? Chiri kukunetsai machinzwa? Kuti chinyi? Ndochandaona pano. Ini ndichakubatsirai. Asi ngozi ngaiende zvayo inyatsomuka. Kuitira kuti nyaya ifambe zvakanaka. Ikurumidze kuripwa nguva dzichiripo. Musati mapera washoma wacho wasara. Munopukutwa chokwadi handikunyeperei. Handingade kukubatsirai ndichikukwenenzvirai ndisingakuudzei chokwadi. Iri kutoratidza kare zvairi kuita muri kuzviona. Minoko naye nemubvunzo. Aya tinada vatotaura matambudziko avari kusangana nawo nezvida kuitwa. Saka Vakatonosangana panze manje manje. For these and more stories, tune in to Zim News Bit TV with Robert Tapfumaneyi.